guys, welcome to Language Fusion Online. We want to do Tsumo Dzinoreva Zvakafanana. Yes, today toda kutaura zvetsumo dzinenge dzichireva zvakafanana. Asi paunenge uchidzitaura dzinenge dziri tsumo dzakatosiyana. For example, muto wekupungurirwa haupedzi sadza. Iyi tsumo iyi inoreva zvakafanana neyekuti mombe yekurongerwa kama wakaringadzira. So we'll start. Akanga nyimo avangarara. Tsumo iyi yakafanana neyekuti ateya mariva murutsva haatyi kutsva magaro. Then number 3, tsapata rukukwe hazvienzani nekurara pasi. Yakafanana neipi Alana? Chembere mukadzi hazvienzani nekurara mugota. Yes. Number 4, mazvokuda mavanga enyora. Akarumwa nechekuchera. Tsumo idzi dzinoreva zvakafanana. Number 5, chitiyo kupinda muzai kuona mai. Yakafanana neipi? Mbudzi kudya mfenje kufana nyina. Chaitemura chava kuseva. Yakafanana neyekuti aiva madziva ava mazambuko. Then number 7, kurova mbavha wakabata nyama. Yakafanana neyekuti chi? Kugona mbavha huirongera. Number 8, kare haagari ari kare. Yakafanana neipi? Pasi mupindu panopinduka. Yes. Number 9, nyoka huru haizvirumi. Nyanga haizvirape. Tsuro haiponi rutsva kaviri. Yakafanana nekuti chi? Chawawana batisisa mudzimo haupi kaviri. Yes. For now, ndodzatamboti timbokupei tsumo idzi dziri 10. We'll come back with another part yetsumo dzakafanana. Thank you for watching. Bye guys. Don't forget to like, subscribe and comment our channel. Thank you. Bye. Bye.